Kwazuwa mzukuru. Kwazuwa sekuru. Kawadzoka mumatare mzukuru. Ndadzoka sekuru. Wakanoitala ndakakurevedzaka. Ndakanoita seizvozvo. Zvinopfuma wairingaya waichema mzukuru. Kana ndakakurevera ndikati usachema mzukuru, zvichafamba zvakanaka. Sekuru. Ukati unoda yemhirika mzukuru ndiyo yandakupira kai mzukuru. Ndiyo yandouya nayo yemhiri sekuru. Indeka ndiko kudya uchigutaka uchipembera wochengetawo madzinza nemadzinza. Sekuru ndauya nayo. Une chokuchema kana chokunyunyuta ipapa. Ndauya ndichibvunza sekuru pfuma ndeyangu chaiyo here. Hongu ndeyako mzukuru, kase kuchema kwawakaita ukati sekuru ndofa nenhamo. Saka ndati sekuru pfuma indishandise here. Hongu muzukuru, uchangobva pano uchanoshambwa kuko. Kana uchinge washambwa wokurungirwe zvibota zvekuti utsige chipfuva. Uri kuzvizwa muzukuru? Kana uchinge watsiga chipfuva wotakura zvako pfuma woenda wonopembera. Asi unofanira kuita chipfuva muzukuru, matara aya hafukurwe hapwa. Weraiti sekuru andifukure hapwa. Uye pakushandisa pfuma iyoyo usaite risina maturo. Nedzimwe nhambo ungazobvunzwa navachinji kuti inde muzukuru, uchingotora pashoma pashoma uchiita unoda kuita muzukuru. Ndazvinzwa sekuru. Rakanaka muzukuru wangu. Weraiti sekuru. Inde uchasimuka zvako ipapo woenda kudarerepo kumuzukuru, wanokwanisa kukupurwa nokutitwa chipfuva chako. Weraiti sekuru. Rakanaka muzukuru. Weraiti. Rakanaka. Unoridze mpururu uchisumuka ipapo. Unoridze mpururu. Inde muzukuru. Ndoda kuti mundiudze kuti zvii zvakanyatsoitika kuti muzove nemari yakawanda siyataona musaranasi. Zvakaitika ndezvekuti inini ndaimboshanda muno muZimbabwe, ndikamboenda kuSouth, ndikadzoka zvinhu zvaa zvakaoma, zvichindiomera, upenyu hwangu huchindiomera, huchindiremera. Ndikadzoka ndikapinda mutauni, ndikamboshanda mutauni muna Bengu. Kanzuru nepolisi anga ari mahwani angu, ndanga ndisina mufaro nekanzuru nepolisi. Saka ndakazobvawo ndaitawo shamwari yangu yandaiwirirana nayo, yandaitamba nayo, yandainzwanana nayo. Ndobva ndaiudza kuti wangu inini yatambudzika nekanzuru nepolisi. Ndazama zvese, ndikuona zvinhu zviri kundirambira, upenyu huri kundirwadza. Shamwari yangu yobva yanondiratidza kwasekuru, ikati ndikuratidze kwasekuru. Ndobva ndaenda kuna sekuru. Sekuru wobva anondipa zvawakandipa. Ndobva ndateedzera senzira yangu andiudza kuti shandisa mune zvakanaka. Ndobva ndateedzera, ndobva ndaenda South. Pandakaendawo South, ndakaona upenyu hwangu huchichinja. Ende iko zvinezvi ndane mari yakunakidza. Ende ndiri kunzwa kufara nebhegi randanaro. Alright. Asi hamusi kunzwa kutya here nekuti mari inenge yakati wandei? Kutya handisi kutya, because chekutya handina. Nekuti life yangu yachinja, matambudzikiro andaiita iko zvinezvi handitambudziki. Ndakwanisawo kana kuyopawo dzimwe hama dzangu. Alright. Vanhu kumativi mana enyika amuri kunzwa sisi vari kupembera nekufara. Apa rapture isinokwanira, hamusi makuda kutotenga rapture era? Aiwa, kana ndotokwanisa kana kutotenga kana kutosumudza sisi vari kufara muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatanga tinayo musi ranhasi. Ndisangane muzvikamu zvinotera. Much love.